Taurai tinzwe. Pamusoro yechangamire. Gara so sisi. Pamusoro yechangamire. Indoda kubudirwawo pachena nemurume ati achiri kundida here. Kundibhadhara kutambisira nguva yangu akaita. Murume uyu. Shamani, anzi uchiri kundida here? Taurisa. Vanogomera vari Ah, kuda so, hupwe. musate zvavava izvi. Eh. Amai ava. Ataurisa. Vaamai nhasi vakuvaita amai manje. Aiwa, havasi. Asi mukadzi wako here? Asi mukadzi wako. Chii chako? Yanga girlfriend. Chiombera. Girlfriend yako iyo zita rako inoziya. Eh. Eh, girlfriend yako. Iyo taurisa Taurisa iwe. mani iwewe. Pamusoro yadare. Uyu Clara Gono. Tikuti Clara Gono akasiri mukadzi. Mukuzvinzwa nei? Sumuka shamani. Simuka unogara, enda unogara kuseri. Uko. Kana wakuda uzo, kana wada kutaura uzouya. Wozita kutaurisa tisekerere. Clara Gono akanga asiri mukadzi wangu. Akanga asisiri mukadzi wako. Anga asiri mukadzi wangu. Anga ari chii chako? Clara Gono ihure rangu. Anga ari hure rako. Anga girlfriend yako. Amai. Dze. Nyaya ndavhunduka. Dare yakanyorwa chinzi chii kumberi uko? Ngatibude pachena. Amai munhu murume wenyu here? Eh, anga ari murume wangu. Munhu wechokwadi. Ndakatsvaka zvapupu zvinowanika. Anga murume wenyu kwemakore mangani? Wozomuona murume abudisa izwi rekuti hure. Harina kureruka. Pamusoro yechangamire. Eh. Ini ndaigara kumadziva. Eh. Madziva township. Eh. Chigara mumadziva kudaro ndaifambidzana nemunhu. Mamune murume wenyu here? Ndandisina murume. Mamusina murume. Maifambidzana naye. Eh. Sachikomba ichi. Eh, sokutaura kwangu. Samuna kudirwa pachena. Eh. Nechikomba chenyu. Ah, ipapo ndinofanira kuti pajeke. Vabudirwa pachena nechikomba chenyu. Mauya nani amai? Bati, Mauya nani? ana sisi wangu vasati vasvika. Eh? Ana sisi wangu vasati vasvika. Kumusha kwavo munokuziva here? Pauro. Ndokuziva. Makakuenda? Eh. Makaita zvinodiwa? Aiwa, handina. Oh. Mabvisiro atsvakirai kunombonani? Handina. Hamuna. Alright, chiko wabudira pachena. Ndangotora kuti ndingo ndini sahwira wako. Ndada kuti ubudire girlfriend yako pachena. Ndizvo zvakati. Pauri Clara indirageza maoko. Haungoramba chete. Budisa shereni yacho. Budisa. Ndasahwira wako kuti vazive pachena. Wo zvinozoitika manje ka. Ana atezvara vamwe vangazouya vakutema pfuma. Tinoda kuti vave clear. Eh, Pfugama. Mutemo unopfugama apo taura zvauri. Upe mhosva dzake. Ndakurambira zvakati kudza nezvakati. bhurugwa mufana wangu. Eh. No, no, no. Upe mhosva dzake Clara ndikurambira ichi nechichi nechichi nechichi. Kuitira vamwe vari muno. Clara. Shedzera. Shedzera. Clara, ini ndiri kukusira. Kwese nyangwe kwataisangana mabooking uchihure chatange tichiita. Mameseji andaibata mufoni mako uchinyeperwa ngemunhu kwaye. Tinoti neshereni. Wauya nani? Ana sisi wangu vasati vasvika kubva madziva. Asawa. Ko baba wako ni hauna hapana baba wako here bana? Kana sekuru. Baba ndi ava ni ava. Vapei samoni. Vapei ringi shereni. Alright. In other words ka vana ava hapana nyaya. Nyaya ndizvozvo. Izvi ndezvemukomana nemusikana wakurambana. Tangoti zvingozvitozvi pachena. Musazouya muno muchitiwestera nguva kamuchita nyaya izvi. Tinoda vanhu vane vachisana vana kasi vane tinoramba tirimo. Idzi nyaya idzi kwakutanga nemasabhuku first idzi. Mozove makapanana nhumbi, makapanana nhumbi here? Eh? Hamuna kupanana nhumbi. Ndumo chinonzi ndumo chiya. Ndo chine basa ndopaunoclaima kuti ndakawesterwa nguva. Munozviita zvinhu zvisina basa asi dai ezvino zvaakushanda. Taiti iwe uyu ka aionekwa nevamwe vanhu asi nenhau yekuti ona zvazvaita izvi. Wakamuwestera nguva dai akaonekwa nangana izvozvo iwe wakamupedzera 5 years. Ndo basa rendumo kuti uclaime zvakadyiwa negwatakwata. Mazvinzwa sisi? Murongekawo ka. Handiri izwi rakaoma iro rinonyorwa rinonyorwa kuoneta yeword robva rachinjwa ronzi iva nerudo kwozonzi hure. Ndinoda kumbodzokera kumusikana. Iwe uri kutenda here zvataurwa nemurume uyu kuti wanga uri hure? Ini nasiri hure kosi munhu iko ndaigara kumadzira ndiye akandibvisa ezvo akandidhambira kuGlendale. Zvinhu zvangu ndakaita zvekutochengetesa mumesi. Hauchandida chindipa mari yekuti ndikwanise kutsvaga mota ndidzokere kumba kwedu kumadzira. Akati haasi kuita izvozvo haakwanisi. Saka ndakasvikonomudaro. Ndiwe wakatora here uyu kubva mumadziva kuendesa kuGlendale? Kwete. Hure rako iri. Inini Wandinzwa point yangu? Ndati ndiwe here wakatora hure rako kubva kumadziva uchirichinja kuirisa kuGlendale? Handisiri. Ndi unorimwe here zuva rawakabva hure rako raigara kumadziva? Unorimwe here zuva rawakabva iwewe uchiteera hure rako kuGlendale? Indotogara Glendale. Wakabvisa kumadziva. Indotogara Glendale. Uyu ndobva achida kuti Ah, alright. Ngatoda kunzwisisa. Rega ndikuteerere. Mira. Indotogara Glendale. Uyu akauya kuGlendale akasvikira mumba mani? Kumba kwa kune kwagogo. Kwagogo. Paanolojawo. Paanolojawo. Eh. Pamusoro changamire. Handitobazi because asvika pembe yakasvikotsvaga. Noramba mhosva muchinyararira. Ava apa. Ndakuti seya. Musikana wako iwe abva kumadziva auya kuGlendale. Handiti? Wakaita sei iwewe? Adi auya. Ehe, abva kumadziva. Ndakuramba ndimuchihure naye umwe ndichimushanyira. Chimushanyira. Eh, ndamushanyira. Eh, Waimuudza here kuti gozi chihure chiri paviri pawairara naye iwe waimubhadhara. Yeah man. Waimubhadhara mari padii. Aitoda $20. Chibva wamira. Chibva wamira ipapo. Iwewe waiziva here kuti uyu munhu wauri kuita naye mwana womunhu? Order. Ati waiziziva here kuti munhu wauri kubhadhara $20 uyu mwana womumwe munhu? Ichocho ichokwadi ndatoziva kuti mwana wechi wemumwe. Asi mukati mekunge Wakanga wakatenderwa here kuvabereki vake uyu kuti aiwa wangu mwana akubhadharisa unofanira kunge zvako uchimupa mari vabereki yakati vaona handisina wanga usina. Zvino isu tiri kuti unomhosva. Handipokane nedare kana chinge rane matongero akadai. Alright. Ndino ndinzwisise kuti Mombe yekubodzi kugara nemukadzi. ndanga kugara naye. Aiva. Waita bonde nemwana wani. Wemumwe. Wairara naye kangani mukadzi? Chimuisira henyu mombe yake ibodzi. Ka 4. Ka four? Ndakauya kumadziva Nayo. 2. KuGlendale ndakapinda ka Gomira iwe shamwari. Iwe shamwari, Toda kunzwa masaidhi ese. kana ukarara mwana womuridzi ka1 imhosva. Wazvizwa here? Imhosva yekungozochaji kuti wakarara nemwana wevaridzi. Amen. Muisire mombe yake ibodzi. Hapana wezwa. Iyo mwaka wakuita mombe 3 nembudzi mbiri. Chimuisire mombe mumwe chete nembudzi imwe chete. Sisi. Pamusoro edare. Ndakakura pamushe baba. Nekuda kwekuti ina handina chanodzoka kwandiri. Mari? Ndinoti handina chinodzoka kwandiri kaini kwese kwane zvinhu zvandanga ndichiita. Because already ndaibhadhara chifambi chake. Ndaimubhadhara. Handizivi kana iye achiti Chimbonzwisisawo. kana achinge Chimboteerera bamini, chimboteerera. Gara zvakanaka zvatikaita. Pamaibhadhara chii changa chaitika? taisangana Mune masangana kana badhimanda Aya. yangu. Ah. Aiwa haari right. Kubvunza kwako right. Kasi iwe waizobhadharirei? Kusangana. Oi waibhadharirei? Chii chawanyanyoda stereki wawaibhadharira? Iwewe waibhadharirei? Chii chawanyanyoda stereki kuti ubhadhare? Waigona kungobuda kuti hasha ini zobhadharisa nati. Nokuti hapana anenge asinganakirwi. Izvozvo ndo pandakatombotanga ndichida kuedza kunoti mapepa ndo pandakasira Ehe, ndati. Aiwa. Pindura mubvunzo wangu. Iwe kwawakazoona kuti ijoki zveshuwa. Ndati uyu anga asinganakirwe nazvo zvanga zvezvebasa. Kasi aida kunakirwa ndiani? Ndiani? Ndiwanobhadhara. Kasi uyu akanga ana attachment manje akuti murume wangu. Mumwe wasingatinge chikafu asi chiondora zinto zvinachitiko sipo. Munhu iyeye akuturamba kudzokera anenge akageza manje. Anenge akageza. Saka waibhadhara kuti atenge sipo. Saka mombe yako inonosaina without question. Waimitira chinhu chawaida kuti uzorara nacho chiri smart. Ini ndinobva ndadzokera kwauri ndichiti Endawo. Aiwa, eh. Wangolanzwa nditaura. Ini ndaida kuti ubire pachena kuti isusu pawaibhadhara hapana chatakaona, tatisipo, ende hatigone. Ungave here chimwe chinhu chaungaburitse chingatiratidze kuti shuwa mwana uyu waibhadhara? Risiti. Simuka pane pamwe pataukunatsonesana ndo wakamwana achibvisa zvezve zvinoita vamwe here mahure zvezvi kuti ukechesa kudai zvezve vachivhenekwa nemoto. Wakaita kukonza kamunhu wakaita sei wamwana pai? Aiwa, tagara toteerera, ndobasa renyu. Ndichitaura naye. Wamwana pai? Wakamwana pai? Ndakasangana naye kuchikweshe pamusara. Aite. Pai mbawa here? Ini ndichito ai angaisiri mbava. Anga ari pai? Akatobuda, ini ndichitobuda kuya. Wazasi kuti anokechesa kwandiri inini. Chenonosaina. Usaina shamwari. Mwedzi wekubhadhara. Hey, vai muise musi wa 7 April angava aine mombe. Mombe yake ina 250, mbudzi 50, 300 dollars. Dzanouya ne300 dollars. Pamusoro echangamire, pane pangada kugara kwandikuita kuGlendale, zvinhu zvangu ndakaita zvekuchengetedza. Nandikungoti anditsvagirwa kana mota inonokwanisa kudzora. Ah, sisi akukubhadharai kasaka muchiteta. Arikubhadhara kana mari yauya, munongo makauya makatora mari yenyu muno. Makudzokera kumba musha kwanyu? Makudzokera kwamadzi. Chimbotsigaiwo, sumukai va vamwe vavo. Mwedzi wa 7 tora mari yenyu. Uya.